There is a dangerous prophecy yenyika yeZimbabwe inobuda ichitaurwa panapa pamusoro pavice president Constantino Chiwenga panoonekwa kuti maprofita vakomana vekumasowe pane chiprofita chavanoona pamusoro peleadership kana kumusoro kwamunozwa kuti panguva inoyi kana uri mhuru zvako adzokera kumashure nokuti kwakutungana mikono. Sana pana mashoko anobuda nyogwa panapa andoti subscribe like turn on the bell icon. Pane video iri kutenda pasocial media especially pahandle X inachipostwa panapa namajara Jairos. Pa this video pari kuonekwa these maprofita wamuri kuona pavideo vari kubuda pachinyogwa mashoko avo anotaura namajara Jairos anyogwa achinzi a video with political connotations is imaged, suggesting that Chiwenga, whose totem is Soko Mukanya, is the one ordained to rule. Ndiyo imba inodiwa na Mwari yakasonaka pamberi paJehovah. Recently, there has been activities which indicated the resurgence of Chiwenga's faction. Panapa vanohwikwa maprofita vamuri kuona avo vachirira nendimi vachifamba vachitendera vachitaura mashoko vachiti aiwa mutupo waSoko Mukanya is the one ordained to rule. Ndiyo imba inodiwa naMwari yakasonaka pamberi paJehovah. Vachitaura mashoko ekuti aiwa mutupo kuti Soko ndo uri kudiwa naMwari mupresidency. Patiri kuona kuti muri kukonzereswa makakatano somuza kuti vakomana maministries vanambuda ncuve they are moving all over the country vachifamba nedemand rekuti 2030 mutungamiri wenyika ngaramba achitonga extend his power beyond the 2-term mandated limits. Panapa tiri kuona kuti kusidelina kuda kuita VP Chiwenga vakomana women's league zviri kuita against nemashoko ari kubuda mu this prophecy kutaura mashoko kuti aiwa Soko ndo vari kudiwa naMwari. Tudze mafunguro enyu muri kudii pamusoro pechitiko ichi chavhundutsa vanhu vachanyatsokuona kuti aiwa apa kwakupinda mukono apa. Tudze mafunguro enyu pene mucomment section yedu, subscribe or like and turn on the bell icon.